John chapter 10 verse 28. Jesu anoti, ndinovapa upenyu husingaperi. Haangafi nekusingaperi, uye hakuna munhu angaabvuta muruoko rwangu. Jesu ari kutaura kuti iye ndiye mufudzi wemakwai, anorasira upenyu hwake makwai. Now nyaya hombe yandiri kuda kuti unzwe mudikani pazuva ranhasi ndeyekuti hanzi hakuna angabvute makwai aya andinopa upenyu muruoko rwangu. Uri muruoko rwani mudikani? Haikona kugara muruoko rwemuprofita, haikona kugara muruoko rwemufundisi. Gara muruoko rwaJesu, iva gwai riri muruoko rwaJehovha. Kana waita gwai riri muruoko rwaJesu, shoko rabva rati hakuna ungabvita, haubvutike uri muruoko rwaJesu. John chapter 10 verse 28 yati, ndinopa upenyu hwangu kumakwai aya, kurasa upenyu hwangu for this, for you. Christ is saying he will die, he will lose his life for you to live. Wapinda muruoko rwaJesu, hanze hakuna mweya wezvikwambo ungakubvuta, hakuna mweya wetsvina ungakubvuta. Mugore iro rino hakuna, kana wakagara muruoko rwaJesu. Asi ukagara muruoko rwemunhu, then we've got a problem. Usavhunduka kana uri muruoko rwaJesu. Angaziva kuti uri muruoko rwaJesu, hakuna umwe munhu other than yourself. Ndiwo unotoziva kuti ndiri muruoko rwaJehovha here, rwaJesu here, kana kuti ndiri muruoko rwemunhu ari muruoko rwaKristu Jesu. Uri hwai inofudzwa naJehovha naKristu Jesu. Sekuya unoita David kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hakuna chandinoshayiwa. Kana waziva kuti Jesu mufudzi, hanzi uri muruoko rwangu, uri muchanza changu ichi. Hakuna, no one can delete you, can take you out of the hand of Christ. John chapter 10 verse 28. Fara nayo kana uri mukati meruoko rwaKristu Jesu. Ndonyaya iripo. Usavhundutsirwe. Kana usati wa muruoko rwaKristu Jesu mudikani, gara muruoko rwake. Usabvutwa nemweya yetsvina, usabvutwa nemweya yemadhimoni, usabvutwa nemakaro emari, epleasure, usabvutwa nezvenyika, usabvutwa. Gara muruoko rwaKristu Jesu. Mwari vanokuitira zvakanaka mugore rino.